Kana tiruba nupamba, chino spanga edu. Kana taswa, topesha yubagua, tokanga, tokuya. Choso bika sazarenu. Asi kunyanya munoda kuri mwambe udukwani nokuti inzvimbo inopisa aiwani mvura yakawanda tinowana mvura shomane saka inongoda zvekurima saka iko zvinota kungorima wochibagwe nemapfunde munga nerukwezi donaso kuti ruzhinji kuchanyanya kufarira kudzvara mapfunde nemhunga. Mapfunde akanakira kuti anoda mvura shomani uyezve mapfunde kunyaya dzeutano ane utano hwakanaka pane vaya vane BP neshuga tinokurudzirwa kuti tive sadza rembeu idzodzo pamwe mvura inonaya usina mbeu asi kana une mbeu yako yokuchengetedza unongochera wonodzvara wofambirana nenguva. Hausononoki, panika gore rino, mbeu dzechibagwe dzakatsva kunyanya. Asina ndina kunyanya kutsvikwa zvokuti chero shara chaiwo handina. Nokuti ndakangonokora mhunga yangu nokukurumidza, ndokubva ndanodzvara. Mhunga yangu inokurumidza zvekuibva. Inongoita mwedzi miviri nehafu, saka shara chaiwo handiwani.